contest of our by elections, Ward 7. Okay, what makes me think that I'm an ideal candidate? I am young and I am the future. I believe that if you are going to be a person, you will change your life. You change your life. Vision, I have a vision. I have a vision. I wakaita seku creator employment creator mabasa pa neveshidiki vakaita seni izvozvo zvinenge zvichidzivirira kunyange kukurumbira kwe mhosva kana kwe cases e drug abuse nekuti dzimwe dzenguva drug abuse inokonzereswa nokuti vana veshidiki vanenge vakushaya zvekuita saka tinoda kusimudzirana through youth empowerment nekuti ini pachangu I am a youth advocate saka ndinomiririra vechidiki pane maererano nenyaya dzakasiyana-siyana saka zvakadarowo futi ndine capability yekusimudzira vamwe vangu kuti vakwanise kuwana mabasa tichidzivirira kuwanda kwedzimhosva nekuti izvozvo zvinokonzereswa nekuti vanenge vashayiwa mabasa madeteriorating situations ari musiti medu tinoda kuita zvandandataura zvizvo zveinonzi community development agenda yekuti tikaita agenda yekuunganidza ma-community leaders ese tichishandidzana pamwe chete nekuimplementa tichimeka shuwa kuti zvinhu zvatinenge tataurirana kana iri seroad rehabilitation kuti tione kuti mastreets edu agadzirwa maroad akanaka maportholes ese avharwa panoda madrainage poiswa madrainage tichitarisa kunyange nyaya yekuputika kwemasewage inova iyo iri kukurumbira muwadhi medu tinozvigadzirisa izvozvozvo nekuonawo kuti kana paita problem yakadaro takasira kureacta saka ndozvimwe zvezvinhu zvatinoita sokuvimbisa kuti kana ndichinge ndaenda pachigaro handiri wechidiki ndine simba racho rokumhanya-mhanya saka ndinoshuvira ndinoona ndine muono wekuita sewekuona kuti ndini ndakakodzera kunge ndiri pachigaro ichocho nekuti zvinhu zvakadaro ndinozvikwanisa nekuimplementa okay my message to the electorate inini hangu ndinoda kungotaura kuti ini ndiri wechidiki I am young and I am fresh so it's time for the electorate kuti vave vanotarisawo vanoita make a difference through change kuti kana papangova netradition kana kuti yatinoti culture yekungovhotera vanhu vechikuru vambopawo mukana kune vanhu vechidiki vamboonawo kuti vanhu avava what are they capable of nekuti tine simba racho rekumhanya-mhanya uyezve ndine vision yekuchinja the way that we live considering mamwe mafactors akaita sekuti inini ndakangokurirawo mumasvingo murujeko muward 7 muward mangu ndakakurira imomo vanhu vakawanda vanondiziva saka ndine zvimwe zvinhu zvandaiona zvairesveka mukukura kwangu zvandinofila kuti ndikaenda pachigaro ndinokwanisa kuzvigadzirisa uyezve nekuzivikanwa ikoko nekuti ndiri munhu anozivikanwa zvinopa mukana wekubvunza maquestions kana pane chatinenge ndavimbisa kuita ndikasachiita there is a leeway kana chatinoti chance yekuti ndinokwanisa kubvunzwa kuti kuapapa mazoregerere kuita zvamakati muchaita nekuti ndiri mwana wechidiki ndiri mwana weward ndiri sister weward saka zvakadaro ndinokwanisa kubvunzika kuti saka apa pane mhaka yemusina kuita zvakati zvichipindirika unlike choosing munhu asiri wechidiki nekuti zvinogona kuzonetsa kuzobvunza anenge asisiri accessible so ndoo meseji yandinoda kupa kuelectorate kuti zvakanaka kuti muve munoisa pachigaro munhu wamunoziva musaisa munhu wamusingazivi munhu wamunoziva munokwanisa kumubvunza nekumuteerera maita basa.